Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po Rigidi vo. 4 minutes past 10. Tini munani TV. Icho kwa di muri ya Zimbabwe ndiri mukadiba kufamba mukadiba kufafeta nekutsatsura tiri kuitika matima nawasanyika ino. Muri ya Zimbabwe ndiri mukadiba kufamba rigani ngotiso. Paka mutoko. Shekwa mutoko. Chiri kuti tani. Icho kwa di muri ya Zimbabwe ndiri mukadiba kufamba mukadiba kufafeta nekutsatsura tiri kuitika matima nawasanyika ino. Muri ya Zimbabwe nyaendula kutaura pano. Inya yakaitika mukadiba nzvimbo yekwa mutoko. Hasi ndipinda ndiri mukadiba kuri vanya iyi. Ndakapinda mukadiba nzvimbo yekutaura madzisabu pamucheni vagarisani. Uye zvene vanhu vepamba apa rakanga riri saramusi hanga ari mashiripiti zvanga zvisina kumira mushe musi wechishanu chakadarika ichi pamusha une vanhu vanokwenda kuitawo vatanhatu pana baba namai nevana vanokwenda kuita ivo vana vakomana vatatu nemusikana mumwe chete pamucheni nababa namai vana vari vana baba namai vaviri ndokubva ita vatanhatu zvakaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti nyaya yakaitika ndeyekuti pamusha apa pakangomuka vanhu vese vanogara pamba apa vachita chirwere chekusaona hapana anga ari mukati mekuona vese vaingochema kuti handisi kuona ari pana bari kuchema kuti handisi kuona vanhu vakanetseka baba namai vana vakaskirima ndokuridza mhere vakawanda hapana vangari mukati mekunzwa chikonzero vanogara vari pavo vega vachigara kunze nevamwe pamba papakazoita mumwe murume akaenda ipapo achida kukumbira ngoro paakasvika pamba ipapo ndo pakanzwa kuti mumba mune mheremhere vana vari kuchema baba zvakare nemukadzi wavo vari kuratidza kuti vari kushedzera nezigombe kuti kana pane vanhu vemutibatsire chikonzero vanhu vavesava vamwe nevamwe vari mudzimba dzavo but hapana kachikwanisa kubuda chikonzero vaiti kana chikita buda tinofamba sei tisiri kuona vanga vari vangani vanhu vanga vaita dambudziko rekusaona pamba apa 6 vatanhatu baba namai nevana 4 vese vanga vari murumu imwe chete kana kuti amwe nevamwe vana vanga vari murumu avo baba namai vanga vari murumu avo asi zvakangoitika panguva imwe chete vese kuseni kuchiedza hapana anga ari mukati mekuona ndokubva vanetseka vanhu manext door vakanga varipo zvikanzi toita sei ngatibatsire vanhu ava zvikanzi nevamwe hapana here anokwasati vachibva vabvunzwa amuna here mari yamwene atadzi kuti pane vanhu vari pedyo apo vakwanise kukubatsirai chikonzero panotodiwa zvakare motokari yekuti mutakuru umerise kuchipatara zvikanzi nevamwe vakomana musika kuti saramusere zvinenge zvinhu zvechivanhu izvo hamukwanisi here kuchivedza vanhu vanogona kuti vabatsire pano zvikanzi aiwa pane vanhu varipo vari muvhileji rikwakati vakabva mukati menzvimbo vakachizobatsira ipapo madima mbosheedza vana kana zvanetsa toenda navo mberi vehukama nevanhu vemuvhileji vakaita kanzatu nzvimbo yandiri kutaura kwamutokoi ndoda kupa maoko mukoma KP nokupa kutenda vanhu ivavo vakatarisa mhuri nekuwanda kwayo vakabva taka kubatsirana vaikaenda $5 vaikaenda $10 inzwa mukoma KP mari yakabuda nemhuri yaZimbabwe pakabuda mari ikuona kuti iyo $172 panguva imwe chete vanhu vakatovatora mari iyoyo zvikanzi endai kuti vanhu kana zvakuona zvemunhu uyu tobva taenda kuchipatara nevanhu ava vari vanhu vaizama kubatsira vanhu vakomana zvinoitira kuti musha wese unongomuka vanhu vasisaoni naichi zvakamboitika kupi izvozvo kuchibva kwanoshevedzwa mukoma KP mubatsiri asingagari kwamutoko but ane nzvimbo yakabva ndokubva ashevedzwa achibva asvika pamusha uyu asvika ipapo zvikanzi panapa zvina kumira mushe ndiri kukumbira veduwe regai ndikupe mvura yangu imwai mvura iyi itai zvakaita izvi zvikanzi alright mashoko andinako panapa pavanhu vese vakararapa ndoda kutaura naamai vanhu veamai vepano taurai neni mama kuchibva kwanzi amai chii chakaitika nezuro zvikanzi kudini naamai zvikanzi zvakaitika nezviro zvakawanda ndakaenda kumunda ndikadzoka ndakabikira vana ndikambowasha zvakawanda zvandaita saamai vepamusha zvikanzi no mange musipo panapa izvezvi mune bundu riri apa nokuti ndikada kudzikadzika ndega ndoita senge ndakukuudzirai taurai ndiani wamakataurisana naye nezuro zvikanzi kutangira ipapo ndakupa pekutangira nezuro mune munhu wamukanetsera naye nezuro makatukana imimi but vana vengini pamba panapo hazvizive nokuti mange musipo pano chii chamakanetsana zvikanzi kunetsana takanetsana but hatina kunetsana pano ndina mai nhengi vandakanetsana navo but ndakanetsana navo kurufu kwanhengi zvikanzi right pamakanetsana mave kuwirirana here zvikanzi kwete zvikanzi chii chakazoitika nezuro zvikanzi takanetsana kurufu tanetsana kurufu nezuro ndopatakazosangana tamukati mekutaurisana asi mukati mekutarisana kwedu takatsitsana kuti isusu inini pachangu tanga tiri vanhu vanoedzana masimba takapedzisira kuti uchaona ndiani anoremera mumwe kurufu vakangonetsana
zvichienderana nokuti iwo kurufu ikoko vane zvavaiziva maererano nemafambiro avo ende vakazvitaura ipapo kuti inini ndine mumwe murandakadzi wandinofamba neru pabasa wandinofamba naye basa redu ratinofamba isusu risinei nevamwe vanhu. Saka kunetsera kwatakaita kurufu vakabva vanzi munokwanisa here kuudza vanhu kuti pamakanetsana kurufu yanga iri nyaya yei kurufu kuyama yenyu here zvikanzi kwete kwamakanetsana naye hama yake here zvikanzi kwete sei mainetsana kurufu kwevanhu havana kutaura zvikanzi right chiudzai vanava kuti chii chiri kuitika zvikanzi nezuro ndakanetsera namai nhengi asi ndanetsera namai nhengi vachibva vanditi inini toda kuona kuti mukuru ndiani neniwo ndakatoda kuona kuti mukuru ndiani ndosaka patakanetsana isusu saka ndiri kuzviziva kuti inini mai ava ndo vakonzeresa kuti vana vangu neni pamwe chete tirware chikonzero takati ndichada kuona kuti acheremerwa ndiani. Zvikanzi saka muchaita sei honai kunetsana kwenyu imimi naamai ava kwaita kuti vamusha wese kusanganisira nemi murare muri mumba izvezvi nhasi uno hamusi kuona toita sei makasununga kuti vashevedze zvikanzi vashevedzei amai vachibva vashevedzwa amai vakamboda kuramba vachibva vashevedzwa vachibva vasvika pamba pavakasvika ipapo vakuda kusvika zvikanzi imboitai kuti vamire ikoko vataurisei muri ikoko kuchibva kwaiswa mvura yanga iri pashi yanga iri padhoo zvikanzi muchipinda mumba gezai kumaziso gezai makumbo vachibva vabvuma kugeza vachibva vapinda mumba vapinda mumba zvikanzi honai vana vese vari kurwara amai havana kumbovanza zvikanzi ndakamuudza kuti haungakwikwiddzane neni inini handingakwikwidzane neuyu angandidzikisira kuniita mwana mudiki pabasa redu inini mwana uyu ndakatomudzidzisa basa iri handingadzikisirwe pasi nemwana wandakadzidzisa basa ndakamudzidzisa basa zvikanzi allright munoda kubhadharwa zvakaita sei nokuti hamungangosununguri vanhu pasina kubhadharwa zvikanzi ndiri kuda kubhadharwa but chandoda kubhadharwa nacho hachizi chepano pamusha pano ndoda kubhadharwa nechinhu chinobva kumusha kwake mukadzi uyu kwakaberekwa Alright, akafunani komuntu right zvikanzizvo ndinokwanisa kuwana mbudzi chikonzero ndine mbudzi dzangu dziri ikoko zvikanzi mbudzi imwe chete haiti ndoda mbudzi mbiri kwakaita zvokufonwa kuti mbudzi dziri ikoko dzoda kuzotorwa pane zvatoda kushandiswa kunoko right varipo ipapo mukoma KB kuchibva kwanzi izvo allright itai kuti vanhu vari munomu vave vanhu kwawo zvikanzi ndoda kutanga nanzo kuti mbudzi dzangu dziri kubuda here hapana kuita maminitsi mukoma KB vanhu vanga vakubwaira vakunzi gezai maziso vanhu vakubwaira vamwe vachiti maziso achiri kubaya but vanhu vakatozobuda pasina kana kuti 1 hour vanhu vangatoratidza kuti vakutokwanisa kusumuka vachitora zvimwe zvinhu but maziso achibaya asi vachiona vachibva vanzi nemunhu uya akashedzwa uya ndine urombo imimi makanetsana muri vaviri pandakukwana inini ndipekuti mwana uyu akaita seuyu ko uyu mwana uyu musha yake ndiyei ko mwana uyu musha yake ndiyei ko mwana uyu musha ndiye yake ndiyei ko baba vamusha yavo ndiyei makanetsana muripo 2 sei vamwe vese vakurwara vana vamuri kutaura nezvavo vakura sei vana mukuru iform 2 vachidzika pasi kusvika mukomana kari grade 3 form 2 kusvika pagrade 3 vamwe vari pakati apa zvikanzi musha yavo ndiyei zvikanzi kana tichitaura nyaya yekurwadzisa ndaisatofanira kuti iye arware iye aitofanira kunge ari munhu akarongeka ari kuona sezviri kuita vamwe achimhanya kuti vamwe vanhu vakurwara ende zvakonzereswa naiye ndo kunonzi kufidzisa that's why muchiona vana vachipera mukuru anenge akanganisa kumurwadzisa kumuurayira vana vanga vasina hope vaitaura zvazviri zvikanzi zvikanzi allright zvikanzi chinzwai zvandakukuudzai ndezvekuti mabasa amanga muchiti amunoziva imimi muchifamba muri vaviri anofanira kunge apera nhasi mukadzokera pakubata basa iri zvakare mabasa ari kutaurwa nezvawo mabasa api ndo avaitaura ivo ekuti uyu akandidzikisira mushure mekunge kune nzvimbo yaitika rufu hambene kuti pane zvavanofanira kuita here zvechirango zvanoratidza kuti iwo akarwa ndeupi akamira ndeupi vaisada kutaura zvinhu izvi asi vaiti ibasa redu ratinoshanda ratinoziva isusu tiri saka pane kupikisana pekuti aida kundiratidza iye kundidzikisira kundisa pasi pake but iye ndiri mukuru kwaari saka ndida kumuratidza kuti ndiri mukuru kwaari ndosaka naizvo but vakabva vanzi iwo basa ramanga muchitaura riya inini ndinoriziva kuziva kwandinoriita ndikwekuti kubuda kwamuri kuita panapa nemvura yamageza iyi basa iri richabatwa mukangoribata chete basa iri mawani wokoyo vachibva vabuda mukoma KB mai ava vachienda kumba kwavo
vakanosvika amene kuti vakaita sei pasina 3 days muviri kuita black kuita senge munhu arumwa nenyoka but ivo vaiudza vanhu kuti ndarumwa nenyoka but pavakaudzwa ndarumwa nenyoka zvikanzi nyoka iri muno mumba nyoka ikatsvagwa mukoma KB imba ikashayikwa zvikanzi tikwanisa kuchipatara zvikanzi kuchipatara handiendi ndichapona endai kuchipatara handiendi ndichapona ava mai ava zvakare ava vanova ndivekumba ava vari kuti ivo mumba muno mandiri munomu handisi kurara ndiri ngoti ndikada kukurara ndiri kunzi nguva yakwana handei ndondotoraona ravhurika ichinzi nguva yakwana but zviri kuvamutsa zvacho zviri kunzi naivo pamwe chete vakanzi basa iri hamuchabati saka ivo kuti vachinzi handei vari kuramba saka hama dzakabva dzati izvo kuenda kumubatsiri zvikandizo wonaika makati vanhu vasabate basa amai vari kuti pane zvinhu zvavo zviri mumba munomu nguva yakana yakwana iri kuti handei amai vane zvinhu zvinokaudza kuti nguva yakwana hande amai vapi ndo amai dambudziko rekusaona saka avo vekusviba va ndo vekuroya va okay so pavakanzi ndiri kunzi handei madii mabvisa zvinhu zviri kuvati handei nokuti rimwe zuva zvinogona kuvakunda ende kana zvavakunda kuroya vana kana kukanganisa vana kana kukanganisika kwaivo kwatiri zvese hama isusu ringori dambudziko madii mabvisa zvinhu zvacho zvikanzi ndimirirei vanhu ava vanofanira kumboita 1 week kana 2 weeks vari padambudziko iri vazive kuti zvavaita vamwe zvakaita sei saka pane mari zvakare yakataurwa yekunzi kuti ndibuditse zvinhu izvi panodiwa mari mariyo yakataurwa iyoyo handina kuzoiudzwa but mari iyi iri kutsvakwa kwanzi kana yakwana vari kushevedzwa kuti vadzoke but ndakavimbiswa mhuri yeZimbabwe kuti pari kudzoka mai ekuzoita basa iri ndichange ndirimo muground. Baba Isabel vatere vari kuti vari kudaka kuona baba amai avo vakaita dambudziko karo kusviba mushure mekuita se mukuenda kumba kwavo. Mukoma KB rega ndikuzivise ndonyaya ndakada kuzama kumira iyoyo. Munhu akandidana panzvimbo iyi mwana wepo ari mwana mukomana andimboshikena kuzvivanza kuzvitaura nokuti ndiye kundipa ari munhu wemutemo chakaramba ipikichara amai ava. Rega ndikuzivise kuti mwana waamai ava mupurisa. Okay. Akati bosho andikwanisa hangu asi chendinoda nchekuti mai vangu varapwe vapone vatigamuchirewo tisingavatyi tisingavavhunduke. Saka izvozvi amai vari sei? Amai variko vari kuenda kuchipatara muviri wakasviba kuti ndo kusviba sekuchaiko dzimwe nzvimbo dzoita senge dzinokwatuka kuita senge makwati so kuita nenga rumwa nenyoka kuita senge munhu arumwa nenyoka asi vari kutoudza vanhu kuti ndakarumwa nenyoka. Nguva yakaudza vanhu ndarumwa nenyoka vasati vasviba vanhu vakapinda vamba vakatsvaga hapana chavakawana. Ko tiri kudaka kuposta pikicha yacho toti ava mai ndoka vakarumwa nenyoka vari kutsvaga rubatsiro namba dzavo ndeidzi kuitira kuti vabatsirikane. Ndinokumbira mukoma KP kana ndisingakanganise mwana komana ari kuzvisa nokuti ane rubatsiro vari kutsvaga ndizvozvo tiri vakumbira wovhoti papiki hatibudise kachiso chavo tinochivhara tiri kufuna kakuona kusvipa kumweko kwadaita kana pane vanhu vanogona kakubatsira wobvoita se wobatsira. Nyika ino inonzi ndiye vanhu vatema. Yes. Seso ana bosho abati saka amai ava kuti pane rezvavakada kunoita mushure mekudzokera kumba. Vachidzokera kumba unoratidza kuti vane zvavakada kuita zvekuda kupikisa nokuti kune uyo vakataka kurwarisa vaitoshevedzera kuti uri mudiki babasa. Saka handifunga vaida kutoratidza zvakare kuti munhu uyu mudiki babasa chikonzero pavakaenda kumbako havana zvavakaitwa zvinoshamisa vakangoudzwa chete nekugeza mvura kungonzi ndati kwamuri kudzokera musabate ende musafambe kubasa renyu ramanga muchitaura riya. Ya chakanyanya vana vakunzwa sei? Vana baba vepamba apo vakaita dambudziko rokusaona vakunzwa sei? Vese vakuona pati maziso avo mukoma KB angu andinoti akusi kurwara kana kuti adzisimbanje kuona zvakawanda aiwa chasara kutsuka kwemaziso kokubaya-baya kuya kubaya-baya wakutopera 1 chiri ndiyangasarigwa nekubaya-baya musikana 1 ndiyangasarigwa nekuita se nekubaya-baya but kuona vakutoona but vari kuti hatizivi kuti achachinja repozi akatsvuka. Zimbabwe, you never know. Tinokwanisa kutumirwa piki ya mama ava. Yes, hatikwanisa kubuditsa chiso chavo tinochivhara. Todaka kuti vanobatsira vakwanisa kubatsira mushure mekunge waona piki masvibiro anenge akita amai ava. Vari kuti vakarumwa nenyoka asi vari kuramba kuenda kuchipatara. Kana iri nyoka inoruma munhu wobva wasviba vangaite mazuva avatora here vasati vafa. Amen. Alright, ndatadzirana inini naBozhongora. Ko Isabel anopinda papi? Patrick anopinda papi? Kigen anopinda papi? Nai baba Isabel. Ipapo mukoma KB.
Wednesday 4 June 2025 quarter to 11 like sanika pale manje repeat kankati machurangwa bosho ngora segment part 2 baba Isabel tsudzura ichimwe Zimbabwe Africa pasirese vamirira icho kwadi muri Zimbabwe ringali kuti paka gokwe chiri kuti tani imi baba Isabel muda kumhanya kuenda kugokwe ko chakaitika kubudiriro chakaitika pari kunzi pane mari yakazokandwa pastage yange yabiwa nyaya imwe nemwe nikamuzukuru ndukamuzukuru kacho urataka ikugokwe icho kwadi muri Zimbabwe ringandi kuzise kune nyaya yakatika kugokwe kune mwe murume anepamba paishanda semushandi aripo ipapo but murume yokushanda kwaita akaziva kuti ndiye ari kuziva zvose anotanga atoudzwa kuti ona zvakati zvakafanana nemunhu anenge ane mabhazi kandi ane zvitoro aine mabhazi kune makondakta muri dzenenge achingoudzwa kuti zvakati nezvakati vakomana ndivanenge vachienda nemabhazi achidzoka achizokesha mari murume uyu paanga ari pamba ari mukati mekuchengeta ari mukati mekushanda anga akutora zvinhu zvepamba achitengesera vanhu achitora zvinhu zvepamba achitengesera vanhu ndokubva azobatwa vanhu vese vanga vari mukati mekutengeserwa nezvavairatidzwa vachibva vachiburitsa pachena kuti ndo zvanga zvichiitika murume uyo ndobva anzizo basa rapera achibva azvisungirira achibva afa kudaro hapana kuita mazuva pane mwana ari pasi pe15 years anove mwanakomana akaudza vanhu akati uyu murume akafa akazviita sei ndachinzvira mbutedzera zvakaita hapana kuita 3 hours akatozoona tosungirira abva kuudza vanhu ndira kumbotedzera zvakaita murume uyu ndiona kuti aiye akambozvifambisa sei paakazobva ndobva tosungirira achibvafa baba Isabel papa muri kuti chii chakaitika kugokwe murume mumwe ainge pamwe pamusha paisevenza aita zvekuti anotora zvinhu zvepamba achitengesera vanhu zvakafanana nechibage nenzungu achitengesera vanhu achipiwa mari achidya zvisingazivikanwa nemurungu wepamba paanoshanda ndokubva zvazobatwa kusanganisira vanhu vaitengeserwa zvinhu izvi vamwe vachitotera kuti chokwadi mukomana uyu ndo zvaanoita murume achibva anzi basa rapera apa anga asina pokuenda basa rapera kudaro akabva asungirira achibva afa kudaro hapana kuita nguva umwe mwana zvakare achibva ati uyu munhu ari kunzi akaisungirira apa ndoda kumbomutevedzera akangomuka achiboti ndoda kutevedzera zvakaita murume uyoyo chii chaakaita kuti azofa apa vanhu vafungi kuseka vakatozobudzira mashoko kuti uyu mwana azvisungirira ndo zvaitotaura kuti toda kumbotevedzera zvakaita munhu fosho achibva asungirira achibva atofa kutaura kune watita vanhu vavese vakafa asi uyu wepiri akafa nenyaya yekuti ari kuda kutevedzera anga akura seiko mwana wepamba 11 years mukomana uyu murume uyu akazura akakomita suicide mushure mekudzingwa basa abatwa nemhosva yokuba akavigirwa kupi akanovigirwa kumusha kwake asaka basa baba Isabel papa baba Isabel kufa chii vanhu vanokanganwa kuti kufa kunorwadza sei zvakaoma nematambudziro icho kwadi muri yeZimbabwe kamuzukuru kacho muri yeZimbabwe musi weFriday pakanga paine yatinoti album launch yanga iri mukati menzvimbo yekubudiriro 30 May muimbi akanga achiparura album yake muimbi wesungura achiparura album rake vanhu nokuziva kuti muimbi uyu ane kumwe kutsudzura kwaanogara achiita endezvo pamakwikwi ekupera kwegore ane gore rakatombobuda ari panumber 1 aita sungura yaipisa kuenda pamusoro pene vaizviti vakuru vanhu vari ipapo panoungana vanhu moziva panenge paine mafaro vanhu vanenge vachidya vachidhakwa vachilapata vachiita zvese apo vachirohwa mumie manzi achiloncha achiparura mapukaseko bhosi madiro handiyasimudzambata dirove pakatsikatsi handiyasimudzambata dirove pakatsikatsi iwe handiriya iwe ona dirove dokumbira handiriya maikani dirove pakatsikatsia simudzambata pakatsikatsia simudzambata pakatsikatsia simudzambata pakatsikatsia simudzambata pakatsikatsia sipiditi what am I tell you what you will be for walk out sipiditi what am I tell you what akoroshi airi po rikiti vo nchiani chiraitika pabudiriro icho kwadi muri yeZimbabwe vanhu vari kukati mekujaula apo sungura yange yapisa moto apo sungura yange yasvika pakuda kunodziya apo vanga vakomana vari pekutsudzura ende pane vakomana vanga vakuru vajaifa apo muimbi mukuru anova ndiye muridzi webhendi ari kukati mekupfapfaidza vanhu vese vanga vakatarisa pastage hapana aiziva kuti pane vambosvika pano pane vambobuda here kana kuti pane vari kupinda chanhu chavaiziva chira ndechekuti sungura iri kupfuta moto
vana bosi Romeo vanga varikoka vakavada chiboti. Yes. Inzwa baba pati nguva iyoyo munenge muchiitika zvakawanda, vanomwe vari vatatu, vanotamba varipo 3, vanofara varipo 6, vari kugosha varipo 4. Zvinoenderana nekuti pamuri kuwirirana ipapo muri kuita sei, asi mauya kuAlbum Lounge. Inzwa Zimbabwe kwakabva kwaita vaviri vakabva vasangana imomo, ndokubva vaudzana mashoko erudo, zvikanzi Madiwa, zvikanzi Deni Oroshe, zvikanzi Magamuchirwa. Kureva kuti Magamuchirwa zvinoreva kuti paakati ada uye akabva ati adawo. Hapana kuita nguva yakareba, chikonzero vakataura kuti zvepana pasi zvokuroorana ndezvekutamba ndezvemafaro. Katitsvage musha nguva diki vachibva kutsvaga musha. Pedyo ipapo pane patori mumwe musha uripo ipapo wokuti munongotenga zuva iroro, muchipedza mobva maenda musiya musha uripo. Hamai kumagunde, kumagunde, hamai kumagunde, kumagunde, jekesa Msutu, kumagunde, kufambako vakananga kuti musha wokutenga. Papa ndokusvika ndokutenga musha wavo. Handi muri kuziva kuti pavari kutamba vamwe vakaudzatsa, vari kuhumwa huri umu mumahobi, vapinda muya muimba yavatenga. Zvikanzi izvo yangu yebasa nemurandakazi $30. Murume haana kuhesiteta, haana kuvhunduka, chikodzero bhegi ranga riti mari yanga iripo 1 2 3 ari ma10 ga $US ga. Murandakazi ndobva apiwa 30 yake, apiwa 30 yake ndokubva apinda mumafaro. Right, mukupedza murume wanga wambomwiwa zvakanyaisa kandiwa nemari ka ndokugoda dhara achibvarara ngonono sisi havana kukotsira. Ndobva vasecha bhegi ndokuona mune $4,200 ndobva vakwatsura chibhegi plus 30 yavanga vapiwa. vakabvisa mari vakarova bhegi rese 4,000. amekubagude jekesa Msutu kumbanya uko akutiza mfesa sarakaita se Akagoda. akagoda. Ndokudzokera zvakare kuri kurwa makoma kuya apo ngoma yake yapfuta moto manje yatsuka manje, vakomana vakuchiridza vakatenga vachiroka dzakudhara vanga vakurwa latest new one yachoyo. Papa zvokuti dai kuri kwatindo latest yake yototi ndoyenge yarowa ngobva yataka kutsutsurwa. Hei sisi vakati tabate tapita machena, vakati pasechi 100 pane ari kuda here waya. Ndapita machena nhasi ndachigwida waya, vaingomwaya babapa vakazopepuka uko vachosvika mukati vaikuona munhu ari kungobheja chete kati kunoti mukati memekazi aiwa kandiwe shamwari. So ndakapedzesera vachiti vakuendera kumapurisa. Ndichazoita tsvakurudzo yekuti kana pasvika kumapurisa vakaita zvipi. So ndakazosangana nevamwe vanoshanda basa iri, zvikanzi isusu tinoenda kunomira pamugwagwa tichirohwa nechando tichitsvaga mari. Munhu woona mari wobva ataka kuibheja. Hatiri kurwadziwa. Zvikanzi newe mukubasa kwedu hatichamuda, atidzikisira. Hatichamuda kubasa kwedu, ari kutidzikisira. Tinoenda kunotsvaga mari, iye woona mari wobva irasa. kurasa hereko Kwanzi kurasazve kubheja. baba Isabel, mungaziva here kuti murume uyu akazorikavha akazowana mari? Pakurikavha murandakadzi aishevedzera kuti no inini pakutanga akati handisina mari. Kechi 2 akati aiwa inini handambotora mari yako, ndangotora yawandipa iyoyo ndiyoyo. But panga pava nechokwadi manje kuti vanhu nemabhejero anga achita munhu achimwaya mari. Kuita junior chivayo kuita junior sechivayo, kuita junior sechivayo, kukanda kumwaya mari. chagai kuti munzwe kuti imari yakakandwa pastage yakatorwa nemuimbi nebhendi rake. Yes, uyezve yakasara. Chirongwa chine bhoshongora segment vachunzira nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Flows. tabatwa nani Tabatwa nani baba pati Chiremba takomanda Simba madzibaba Sinomakwanani bora beri hanzi ingomutsa ivanonzi maichiedza pambobheroini yes pamusika vakachibata chimuti kuti dzvi kuti dzvi yes
Maishedza. Tsudzura baba Isabel. Babapati ndisati ndadzika. Kune vanonzi Gogo Magada. 65 years. Yes. 72 years. Gogo Magada. Vari pa Glenview 7. Pedyo nepa Ping House. Svika ndinondodzera kanyama bones. Newe bhosho. Ndiri kuda bhuku. Kuti munyore bhuku renyaya dzese idzi. Kana matitangira kuenda kuda Jehovha Mwari. Toda kusera nebhuku iri. Tichiverenga. Mabatiro akaenda chibuti mukoma kebhari Gogo Magada. Ndiri kukumbira kuwapa sando katatu kanorema. Tsudzurai. Gogo Magada. Po. Rikiti vo 0713-938-538. Hello. Yes, Patrick. Zviri seiko? Uraperi naye Patrick. Musha Peter Zulu ritani ko iwe. Tiwe kadiwe. Kuritani kudomboshava. Kudomboshava kwakanaka kungobvunzira chirango taurira vanhu zvamuri kunzwa. Ndiri kunzwa kuti wakagwinya kani. Aiwa Peter Simbi njanji chaiyo. Tibatsire mwana wamai. Ava vakadzi ava vasi vairwira nyama here kunhamo. Havasi kubuda pachena, havasi kutaura. Ndo chokwadi chacho chandatobva ndabudisa, ndo nyaya vairwira. Saka pane umwe akazenga kuda kunyanyisa kutora pakuru. Filipa aida kuonererwa. Saka kanyemba chibva adhiniwa manje. Tikazi ndinokubata iwe fidza iwe. Zikazi inini ndine masimba ngatiratidza kana wakasimba. Saka pane umwe akazokurirwa. Ko manje zvokuzopinza vana nana baba zvakanaka here? Ingara unoverenga riya pere zvinotaurwa wandikanyemba kuti hanzi ndicharova vana nekuda kwei. Nemhosva dzekwani? Dzamadzibamba avo. Ya pakaipa Peter. Saka ndo yakatambwa ipapapa. Handivatotaura ndaiti ngatode kuti uyo arwadziwe, ndaitoda vana, ndaitoda kuti anga achimhanya achidi asi achiona zviri kurwadza. Yes. Kureva kuti zvakangozojambira hazvo kubati iye kwaidaida kurwadzisa kuvavo. Ko amai ava vari kusviba ava vari kuramba kuenda kuchipatara toita sei navo? Amai avo patongoshaikwa anobatsira wacho vatongogara vaoneka vatereri vaenda zvavo vozi ati vanhu vanoita mabasa akadaro ini zvangu ndirise ndisingadiwaona panyika ini kanyama. But ngatiregerere kavanenge vatitadzira. Kanyama kwava vakadii kumboregererawo vakanga vachirwira kunhamo. Ura pamuromo Peter Zulu iwe. Kana pikicha ravo musaisa henyu panhingi kanyemba please ndapota zvangu. Alright tazvinzwa. Hatidi kuona vanhu vatema, toda kuona bhozhongora chete kwete vakadaro. Hello paNational FM. Kanyemba zvakadii? Ndinosimba mukoma makadiniko. Hai ndakasimba zvangu ini long time tiri kutaura nani kopi? Regai Samuel Gwaya. Regai Samuel Gwaya kubulawayo. Pakatapindira. Tinotenda kuri sekontutu. Kwakadzika miro. Tinotenda tibatsire itinzwe. Right, ndandichitomboti hangu ati munoona kuti nharaunda yakabatana ichibva bhadhara mari yayo handi. Kwakutozoona kuti mari yatanga tichiunganidzira tati tichitounganidzira hedu muroyi. Handiti munoona kuti muroyi akakwanisa kutobhadhara umwe muroyi mbuzi. Saka apa panofana kutomboti kanchimende atombozoona chimwe chinhu chanotomboitira nharaunda chakati kurei. Kuti adhawaisa igona kunge yakatombokanganisa nharaunda iyo zvakanyanya. Rana kuri kuwachapa hapanofanira kutomboona chekuita nenharaunda nekuti nharaunda yakatomira nayo zvakanyanyisa. Mubatsiri anofanira kumboclear nharaunda. Exactly. Iye muroyi wakaita kuti nharaunda imire ichibhadhara mari. Iye achinyarara achikuwadzisa vanhu. Haafani kungobhadhara kumuroyi umwe wake chete. Anofanira kutombobhadharawo kunharaunda kutomboti ati sori. Yeah. Baba Isabel, muri kuinzwa rutaurwa naRegaika? Ende Regai kuita senge aprofita. Ukaitsvaga pachannel chino kuti vakuru venzvimbo vakatozoti munhu yasaendewe. Ngabatsire nzvimbo. Aiwa tinotenda Baba Isabel, vachada kukubatai mushure mechirongwa kuti vakupeika nyaya munobatika sei. Chokwadi muri yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe ndikachida kundibata, munondibata panhamba yangu isina chipomerwa, namba isinganyadzisi. Iyi namba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771
545 ndapota musabipa sa Mathias Godobori Chimbowa mufakose po rikiti vo mangwana 9 o'clock dambani sara yes 9 o'clock baba isabe wanengwa kutsudzura tine a special program inenge chizoitika ka uko kujio pomona mangwana so 9 o'clock Bozhongora anenge ka akudzipfapfaidza apo baba. Yes. Kune chiri kupisa chemukadzi akavingwa nevarume 4 vachitaya kuzottora zvinhu zvedu zvino vakambogara newe vasiyana kagara newe vakasiyana kati haiwa zvino tikutora ndinonzi Kanyemba Bonzo Natasha Ziko Claudia Chari na Bozhongora regai katikusiyei na Rapson Umari.